very strong witch doctor. This witch doctor is believed that if he performs rituals, after you have done this, you will not be caught. And she said, well, if it is like that, I think it's not a problem. We can engage in the deal, but we have to be careful. This woman is my Katsande. Now, it was now Tafadzwa Shamba, Tapiwa Makore, and Tafadzwa and my Katsande in this deal so far. So they then set down a meeting by Tapiwa Makore's house of now projecting on how this can be done. So as they were passing ideas, the original intention to choose Tapiwa Makore Jr. as the bait was not with Tapiwa Makore Sr. This is how Tapiwa Makore, according to this vision, was chosen as the bait. So Tapiwa Makore said, look here guys, we now need to find a way to find a child. So Tafadzwa, you will have maybe to find where children are playing, take one child and hide the child somewhere so that we wait for the evening and kill the child. And Mike Katsande said, no, if Tafadzwa Makore himself goes and takes a child, vanhu vese vakatarisa panogona kuita munhu anomuona mwana iye akazoshaika zvinonzi ndiye akambata kuti futi aende otsvaga mwana manheru hazviite vana vanenge vane vabereki vavo saka panzwa kuti tiende kure titsvage vanhu vari kure vatisinganzwisise mafambiro avo nemaitiro avo anoita zvinhu zvinogona kunetsa. I think tofanira kutsvaga munhu ari padhuze zvikanzi zani. Then Tafadzwa Makore akataura kuti ha komufana anonzi Tapiwa Makore because Tapiwa Makore anowanza kuswera ari kugadheni. Saka togona kuti ndini ndonomutora kugadheni ikoko ndoenda naye somewhere then tomirira manheru zvikanzi namai Katsande iwe ukaenda vanhu vanogona kukuona zvikanzi naTapiwa Makore he interjected there and they said no wait, what will happen is this, I know I have a plan. Zvikanzi plan yechu ichi zvikanzi don't worry, leave everything to me. So the meeting ended, Tafadzwa left, Mai Katsande left, Tapiwa Makore remained. In the following morning, this is what happened. Right, muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvekare pano paZerare 263 pano pachenge nchikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pa this YouTube channel kusubscribe mahara utina on the notification bell kuti pese pandinoramba ndichidzoka neamwe manews updates uchange uri wekutanga kumawana. Panapo uchange uchiona manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndikuti please don't forget to subscribe and turn on the notification bell. Muri yeZimbabwe nyaya iri kutrenda kuti nyaya iri kunetsa munyika ino yeZimbabwe inyaya yaTapiwa Makore. Tapiwa Makore akaurayiwa kudhara nasekuru vake futi vaidaidzwa nezita rekuti Tapiwa Makore kutaura kwatiri kuita vari mumaoko eusungwa. Nyaya iyi waindati iri kutrenda. Mazuva apfuura takaona shamwari yaishamwaridzana nasekuru waTapiwa Makore ichiitwa interview ichitaura about nyaya yaTapiwa Makore. Pakataurwa zvakawanda maererano nenyaya iyi ende munzwiro watiri kuzviita nemafunga ari kubuda zviri kunzi musoro waTapiwa Makore hausati wawanikwa kwawakaiswa, hapana ari kuziva kwawakaiswa. Batakadzoka kumashure pane prophecy yakaitwa naProphet Selo achakusiyai muchinzwa vachitonga dare irire vachitaura about nyaya yemusoro waTapiwa Makore kuti zvakafamba so vakazobhoilisa vakati no musoro uyu wakushata. So prophecy iyi yakakura zvikusvika 1 hour zvemaminutes akati wandei rega nekuti maminutes akati wandei. Saka ndichakumbira kuti tidzikamise pfungwa tigare pasi titerere prophecy iyi kuti iri kufamba ichienda kupi ichibudira kupi. Ndazoona vanhu vachiti prophecy iyi yaimbovepi. No, yakabuda kudhara mazuva akaitika nyaya idzi vakuda kunotongwa nyaya vasekuru waTapiwa Makore ndo mazuva akabuda prophecy iyi vachidedemura nyaya iyi. Dakusiya mchiona video yapedza kuona video tazvanofuka comment section insemukomana atirari handisi kuregera kukuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Zvandakuita munguva inoenda kukusiyai ndakusiyira dare kwamuri modzeya motonga. Much love. Ye mfana akaurayiwa, mfana uyo aurayiwa, mabharanzi ndokucheka musoro. Nyaya yobva yazobatwa kasi musoro uri kushayikwa kuti musoro uri kupi. Vari kuiziva nyaya isimudzai maoko. Muri kuiziva nyaya iyi? Wakazowanikwa here musoro? Zviri kunzi anani vatsvage musoro? Masvikiro hanzi ndo vari kunzi vatsvage musoro tiri ku.
wasvikirwa wambobate kune musoro. Right? Ndida kukutaurirai part 1 kune musoro uyu, ndozokupai part 2 nema details. Jesus. Saka next week ndiri kuya ndichikupai ma details are much more deeper than this. Jesus. Maribata dare. Vakanoinvestigata vakazowana paripo pane musoro, ndoto vasati jairire futi kuti maprofits hakuna. Jesus. Abatika dare. Garai pasi ndikontinue nebasa. Tikamisa nyika. Ati maribata dare. Saka nyaya vakaiona iri yechokwadi zvinoti ndindaita profeti chete kasi ndamirirawo maprofits. Muno mune maprofits ka. Mune matora kuti musade kuti jairirawo. Wani mazona Mwari kana andiratidza atiratidza tese maprofits aMwari. Hazviri zvodarira ndikeza kutaura. Thank you. Right. Thank you. Ati muri kuona kwainzi ndainotenga hwawa ndobva ndauya. Ati maikona. Nyaya yese ndokwayakatangira ikaperera. Anosoda kumhanya kutaurira nyika information iyo. Saka next week panokuya ndichitaura information yayo vachizogariswa pasi. Zvinhu zvavachafumura nechokwadi chacho vachanzi ko imimi kupedza time so chii kana ndimiwo. Muri bata dare. Thank you. So what has been making issues has to do with the issue of the mystery that happened in Murewa pertaining a young boy called Tapiwa Makore. Now, when you look at it from 1 Kings chapter 17 and 1 Kings chapter 18, the prophets of God in the Bible rarely gave individual prophecies. The prophets of God in the Bible mainly gave prophecies to do with nations and to do with the world. Vhangeri ratinoparidza muno ndorunoparidzwa kuChina, kuAmerica, kuCyprus, kuMozambique neeni nyika iri pasi pano. Saka zvareva kuti kana chiprofita chakapiwa naIsaiah, chiprofita chakapiwa naJeremiah, hachisi chiprofita chakapiwa kumunhu chete, chiprofita chavaipa kunyika. Ndesaka chiprofita chavo tichichiverenga muZimbabwe tichichitenda, kana maKristu ari kuChina achichiverenga achichitenda. So what I will do to nullify all the problems and to nullify what is happening so that the nation can get a clear picture of what is happening, I will tell you the reason why the people that killed this child killed that child. Because they are not saying it and the nation does not know. So I will tell you in details the reason why. I will tell you what led them into doing that. I will tell you the witch doctor that was involved and the people that were involved in this occult operation. I'll tell you the exact details of what transpired, because the stories that they are giving and the things that they are saying in how they killed this child, when I entered into this spirit realm to search these things spiritually, I discovered that these stories were half truth. So I'll tell you today the full story. After I tell you the full story today, I'll tell you what happened with the parts and where they took the parts and the person who took the part and where he took the part from and whom he gave those parts as a prophecy like that. This is the package that I'm about to give to you. So it will take me about 20 minutes explaining. That's why I had to cut this message short so that I get straight to work, because I know there are already people that are saying, thank you. Before I explain this, I have to alert the nation that in this nation of Zimbabwe, the Lord is calling this nation to pray and stand aright with Him, because there's a very strong wind of witchcraft and a very strong wind of cultism that is hitting the land and operating behind the scenes, that if we do not pray, the mass of such kinds of cases may increase. So you must understand as a nation, before I explain these mysteries, that we need to stand and realign ourselves with God and stand as churches and as Christians to fight against this movement in the spirit realm. Thank you. What transpired spiritually according to the divine vision that I saw
Remember, this is not a dream. I did not come here to tell you dreams. I came here to tell you divine visions that are ministered through the instrumentality of an angel. So I will not be joking when I'm telling you these things. I'll be speaking as an oracle. So you have to take me serious. What happened spiritually is that there is a man that was revealed by the name Shonge. Write the name down. Shonge. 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 Thank you. And then man as well that was revealed by the name Musiwa. Write the name down. Musiwiwa. Musiwa. Thank you. These two guys, they have got a link of certain cultists that are into business that use rituals to make money. So these guys, they happened to meet a man by the name Thanks Makore. When they met this man, Thanks Makore, they revealed to him and told to him that, look here, this is what we have in store. We have got a connection of people that can buy human body parts for large sums of money, to a level whereby they pay this money in cash, that if you provide human body parts, there are no negotiations. It's just taking these parts, they pay the money in cash, and it is done. And Thanks Makore said to them, but what will happen if we get caught? And this guy said, no, you do not have to worry. These cultists, they don't operate alone. They've got strong witch doctors that can use spiritual concoctions to make sure that when you perform this and bring the parts, you will not be caught. And whosoever that you dealt with will not be caught as well. And he said, well, if it is like that, then it is a good thing. Then he said, so how much is the offer for the human body parts? And he said, these guys are ready to pay 100,000 United States dollars for a head of a young boy. So Thanks Makore embarked on a journey and landed down in the realm of Murewa. Upon his arrival in Murewa, the first person that he met was Tapiwa Makore. He said, look, brother, come here. They sat down under a mango tree according to this vision. And he broke down the vision to Tapiwa Makore. Look, I found a very big connection in Harare. And I mean, these guys are serious. They are saying if we are able to provide a human head, the guys can pay 100,000 United States dollars for this human head. And our lives will be settled for good. And they are saying the money will be paid in cash. And Tapiwa Makore said to Thanks Makore, what if we are caught? And he said, no. These guys they said that the witch doctor that is used in performing these rituals is a very strong witch doctor. He can perform projections in the spirit realm that it will be difficult for you to be caught, or the people that you labored with in this project. And he said, well, if it is like that, I think it's not a big issue. I can mobilize guys here, and I'm sure we can do that. And he said, well, you need to see what you can do, but I have to rush back because there are one or two things that I need to balance off. So I'll have to hear from you so that I can know what are the advancements. And Tapiwa Makore said, it's okay. So Thanks Makore, immediately he returned back to the realm of Haran. Tapiwa Makore, upon remaining, he did not immediately communicate with anyone. He first went to see a certain spiritualist, that in this vision, I happened to see him taking the path and going to see a certain spiritualist that was close to a school that is called Chemondoro School. He arrived there and said, look, there's a deal that I want to do, but I'm not sure if this deal is a deal that will work. So I want you to look in the spirit realm to see if this deal will work. So he did not explain this deal. And the spiritualist said, no, this deal that you want to do, I'm seeing that it will work and more doors will be even opened for you. And Tapiwa Makore said, well, if everything goes on well, you'll see me here. I'll come with 500 United States dollars as a thank you. But for now, remain with this 20. I'll see you. Then Tapiwa Makore returned. Now he had confidence that this deal will work. So when he returned in the spirit vision, he sat down with Tafadzwa Shamba and said, Tafadzwa, come and stand here. Tafadzwa, there's a project that we are about to do. But this project, it's a project that requires you to have a strong heart. The reason why I'm choosing to tell you this is because I've worked with you and you've been with me here for a long time. So I thought now I cannot do things leaving you out, because sometimes when I do other things, I'm with you. So I want to tell you this, and if you are interested, if we do this together, I can do something for you. And Tafadzwa Makore said, what is the deal? And he said, well, my brother approached me
of certain guys that he know that have got connection with certain cultists that operate in Mozambique. These guys, they pay large sums of money for human body parts. So they are ready to pay 100,000 United States dollars for a human head of a child. And Tafadzwa Makore said, but what if we get caught? And Tapiwa Makore said, no, we'll not be caught, because I was told that the witch doctor that they used can perform rituals that after this is done, we cannot be caught that we did this. And he said, if it is like that, it's okay. I'm ready. We can do this. And he said, now, if we do this well and you don't tell anyone and you keep quiet, I can give you 1,500 United States dollars and I'll build you a house and give you 2 kettles. And he said, well, that will be fine. But he said to Tafadzwa Shamba, if I hear a rumor anywhere, I'll know it is you, because you are the only person that I've told you this. And he said, no, don't worry, I'll not tell anyone. So they departed. Tafadzwa Shamba went his way and he went his way. Now, in this vision, I saw him approaching, going into a certain realm. And when he reached into that realm, he happened to meet a woman. And the angel of the Lord said, you look at this woman. This woman is a woman that he has an affair with. But the affair, it's an on and off affair. The reason being, it's an affair that started by him becoming one of a major customer in the business of that this woman does. So he was one of the major customers. Through buying, one thing led to the other. And they ended up dating mysteriously. So he said to the woman, there's something that I want to tell you. I know you are someone, sometimes we go together for spiritual help. So I'm telling you this because you are someone that is close to me. And the woman said, what is it that you want to tell me? And he said, well, there's a deal that I'm the verge of doing now. This deal, it's a deal that can lend us with 100,000 United States dollars. If we execute this deal well and you learn to keep quiet, I can give you 5,000 United States dollars cash. Because once this deal is done, I was told by my brother that it will only take 2-3 days would have been paid our money. And the woman was told the entire deal clearly as it was. And the woman said, what if we get caught? And he said, no. These guys, they have a witch doctor who is a very strong witch doctor. This witch doctor is believed that if he performs rituals, after you have done this, you will not be caught. And she said, well, if it is like that, I think it's not a problem. We can engage in the deal, but we have to be careful. This woman is my Katsande. Now, it was now Tafadzwa Shamba, Tapiwa Makore, and Tafadzwa and my Katsande in this deal so far. So they then set down a meeting by Tapiwa Makore's house of now projecting on how this can be done. So as they were passing ideas, the original intention to choose Tapiwa Makore Jr. as the bait was not with Tapiwa Makore Sr. This is how Tapiwa Makore, according to this vision, was chosen as the bait. So Tapiwa Makore said, look here guys, we now need to find a way to find a child. So Tafadzwa, you will have maybe to find where children are playing, take one child and hide the child somewhere so that we wait for the evening and kill the child. And Mike Katsande said, no, if Tafadzwa Makore himself goes and takes a child, vanhu vese vakatarisa panogona kuita munhu anomuona mwana iye akazoshayika zvinonzi ndiye akambata kuti futi aindotsvaga mwana manheru hazviite vana vanenge vane vabereki vavo saka panzoti tiende kure titsvage vanhu vari kure vatisinganzwisise mafambiro avo nemaitiro avo vanoita zvinhu zvinogona kunetsa. I think tofanira kutsvaga munhu ari padhuze zvikanzi Zani. Then Tafadzwa Makore akataura kuti komufana anonzi Tapiwa Makore, because Tapiwa Makore anowanza kuswera ari kugarden. Saka togona kuti ndini ndonomutora kugarden ikoko ndoenda naye somewhere then tomirira manheru zvikanzi namai Katsande iwe ukaenda vanhu vanogona kukuona zvikanzi naTapiwa Makore he interjected there and they said no, wait, what will happen is this, I know, I have a plan. Zvikanzi plan yechu ichi zvikanzi don't worry, leave everything to me. So the meeting ended, Tafadzwa left, Mai Katsande left, Tapiwa Makore remained. In the following morning, this is what happened. Tapiwa Makore Sr. in the following morning, according to this vision, happened to see a child to a certain woman. And he said, come here. And the child came. And he said, where is Tapiwa Jr.? And he said, I'm not sure, but maybe he's at the garden. And ndonomudedza ndine huku yake yandoda pamai vake yandoda taende nayo. Saka ndonomudedza uye naye. Zvikanzi all right. Saka mufana akatoenda achimhanya. Patosvika pai Tapiwa zvikanzi dokutona Tapiwa zvikanzi hanzi mhanya kunoku pane huku yamama wako yoda kupiwa. Zvikanzi
ndoita manje ndosiya zvanzi mhanya ungonosvika uchipiwa tobva tadzoka uyu mwana uyu hapana zvaari kuziva. So according to this vision vachitoenda along the way vakatoenda vachitoita resi yekumhanya vachida kuona kuti ndiani anomhanya kupfuura kudarika mumwe vachitotamba zvavo vachienda kumbawo. Pawakasvika then tafadzwa shamba was not by the house. Pawakasvika the person that was by the house pakasvika mupfana uyu naTapiwa Makore Junior was Tapiwa Makore Senior. Tapiwa Makore Senior then said to the youngster that had come with Tapiwa Makore Junior that, right, mfana iwe chimhanya yako mfana unochamupa pasuri yamama wake kana ndozotera naye saka iwe mhanya zvako chidzokera. Mfana paakati mhanyei just a short distance ndopakati dzoka kunoko. Mfana obva adzoka zvikanzi tora mari. So he had a $10, a $5 and $106 bond in his pocket that he removed and took $5 and gave to this child and said, go and give to your mother and tell your mother to come here immediately. So the child ran and arrived and said, Mom, I was given this money by Uncle Tapiwa to say that I should give to you. And he said, come here immediately. Zvikanzi kunei, zvikanzi handisikuziva. Ndangotora Tapiwa garden ubva ndamhanya naye, but kuti kunei handisikuziva. Ndangonzi mhanyai muuye. The woman called Mailesi, that's how she left what she was doing and departed and went to Tapiwa Makore Senior's house. When she arrived there, Tapiwa Makore Junior was sitting by the sofa, yanga iri kuwindow mumba, and he came outside and said, my Makore, come here. So he moved away from the house with her and went close to a fence and said, look, there's something that I want to tell you today. And what I will tell you now, if you happen to tell anyone, you and your child will die. Saka zvatoda kuti tiite isusu ndati ndikutaurirei chokwadi and hazvichaita kuti murambe because already ndakutokuudzai nyaya iyi. But chandokuudzai pano ndechekuti mukava nemunhu wamunotaurira imimi nemwana wenyu munofa. Saka kana muchida kutaura taurei henyu handina dambudziko nazvo. Zvikanzi nyacho ndiyei? Zvikanzi right, mune mwana ari momo. Handimaudzwa nemwana wenyu kuti ndiana zvanzi mwana wangu andiudza kuti auya naTapiwa Junior. Zvikanzi ndiye ari momo. Saka manheru anhasi mwana uyu ndiye watiri kuuraya, vatiri kutora musoro wake. Zvikanzi ko vanhu vakazvibata ini handikwanisi kuva pati yezvinhu zvakadai so. Zvikanzi hapana anozvibata. N'anga ichabata dare iri hanzi ine simba yokugadzirisa mhiko yekuti vanhu vazviita vabatwe. Saka hapana munhu achabatwa padare iri. Chatinongoda ndokuti iwewe usave nezvaunotaura chete. Ukangonyarara hauna zvimwe zvinhu zvauchatya. Tichipiwa mari iyoyi tiri kukupawo 5,000 yako ipapo wopedzisawo maprojekti auda kuita. Kasi ukataura ndopika unofa nemwana wako. Zvikanzi kana mataura kuti hazvibatwa hazvina mhosva kasi zvinhu zviri kundityisa. Kasi musatye henyu handina munhu wandichataurira. Ndopavakadzokera. Vachidzokera vakasvika kumba paine mwana wavo. Ndopavakadedza mwana vakati uya kuno. Zvinhu zvawaudzwa kunzi uya naTapiwa Makore usave nemunhu waunotaurira because nanzi ukava nemunhu waunotaurira unofa. Ukanzonzwa pane zvinhu zvaitika kana kuti ukanzwa kuti pane munhu ari kutsvagwa iwewe ngonyarara ndava ukataura hanzi unofa. Mwana akati alright mama, hapana zvandotaura. And that's the end of the part to this story. This is what now transpired. Tapiwa Makore, as things were at an advanced stage like this, he happened to meet a certain guy that he had called prior to say, pane project iriko kunoko, saka uyai mutarise kuti project inobude here. Project ikabuda zvakanaka, aiwa ndine kapasuru kenyu kandinokugadzirisirai. Munhu yakataura kuti manje mari yokuti ndisvike ikoko handina. Zvakanzi mari yawo inayo yoshandisa uye, wasvika kuno yawashandisa kuuya neyauchashandisa kudzokera ndichakupa uya. Zvikanzi hazvina mhosva. Ndopaka uya munhu uyu. Munhu aiuya aiva munhu anonzi Tinei Makore. Muchinda uyu ndokupakurirwa dare semamiriro arakaita nakunzvengwa. Akati right, ndonyaya iripo. Saka musoro uyu watoda kutora, musoro uri kunzi tikanosvitsa kwaurifanira kusvitswa pari kubudiswa $100,000 United States. Saka ndokuti mutarise imimi kuona kuti dare iri rakamira sei. Muchinda akati varume handidi kunyepa. Dare iri dare randisiri kuona hangu richitadza kubuda. Asi kuzongoti kana mapiwa mari mofanira kuzondidedza kuitira kuti ndikupinzei macleansing processes kuti musazoterwa nemweya wacho. Zvikanzi hazvina mhosva, tiro richibuda tiri kukupawo 5,000 yako ipapo US. Zvikanzi zvakanaka. Muchinda uyu akati ini rege ndichigadzirira ndidzokere. Muchinda uyu ndopakarova road kudzokera. So on the fateful day of this happening, he happened now to sit the last meeting. And this last meeting vakaigara vachimwa zvaudoro vakagara. So it was now Tapiwa Makore, it was now
tafadzwa shamba, it was now Maikatsande, and a friend to Tapiwa Makore aiva munhuwo aifudzawo mombe, which means tafadzwa shamba anga recruitawo mumwe munhuwo padhiri irori. Ndokupozwa nangu akagara pameeting yacho yakazolida to this day. There were 4 people: Maikatsande, Tapiwa Makore senior, tafadzwa shamba, and a friend kuna tafadzwa shamba aita futi zvokufidza mombe anga recruitwa padhiri iri natafadzwa shamba. Ndipo akagara pasi akati, right varume, dhiri iri rada kuti tiriite nhasi, saka takufanira kuti tiite zvinhu zvedu zvakangwarira, because iko zvino now sezvo mwana uyu asvika. Now which means pakagara mwana uyu mumba, chakaitika ndechekuti mwana uyu mai lesi pawakaenda, mwana uyu paakasara pamba panga pana Tapiwa Makore senior. Tapiwa Makore asara pamba pa, tafadzwa shamba anga asipo. Tapiwa Makore ndokuudza mwana kuti right, chisara panapa huku yako iri kuyana tafadzwa shamba, obva wamhanya nayo kumba. Nditi zvikanzi alright, taisa zvakanaka pamba, usazobuda. Nditi tafadzwa ari kuya izvezvi. Zvikanzi alright, andibude. Then Tapiwa Makore senior ndopaakabuda murodhi, ndopaakasangana natafadzwa shamba. Zvikanzi right, tafadzwa mupana ako, takufanira kuti tigare pasi toona kuti dare iri toriita sei, but zvaunoita ita kuti uone kuti mufana kuti tiite sei kuti asabve pamba ipapo. Saka zvaunogona kuita, chisana kuenda kumba iwewe unomupakurira chikafu usiya wavhara dhoo, inda kusana kuenda kumberi uku mouya togara pasi tochistrategize kuti toita sei. But namusiyana muti pane huku yauri kuya nayo, saka usiwa mupa chikafu obva mutaura kuti ndakuenda unotora huku ndiri kuya izvezvi. Zvikanzi alright. Saka mufana anonzi tafadzwa shamba ndokutosvika pamba achitoridza muridzo achipedzisa fodya yanga yachirova, ndokusvika ndokuvhura dhoo. Mufana anga arimo, zvanzi ndepi mufana uyu aisadedza tafadzwa shamba achiti mukoma kana kuti bhudi, aitomurifeya nezita kuti yes tafadzwa, that's how this youngster referred tafadzwa shamba. So tafadzwa shamba akati wangu adye, zvikanzi no ndasani ndadya. Zvikanzi alright, mira ndikupakurire chikafu, ndoda kuti ndimhanya nditora huku yako ubva ndadzoka ubva endesa kumba. Zvikanzi alright. Ndopaakatapakura chikafu ubva asiyira mufana uyu. Zvikanzi chigara muno, musazoita musikanzwa ndiri kuya izvezvi, nakunotora huku yacho, ubva asiya avhara dhoo, ubva atera tafadzwa Makore senior. Achisvika kuye ndokusvika tafadzwa Makore senior anga atogara pasi, Maikatsande wangu aripo, shamwari tafadzwa shamba anoitawo futi zvokufudza mombe kumaraini imomo anga aripo futi akagara. Tafadzwa shamba ndokusvikawo futi ndogara pasi, vakuchirova last meeting yekuti vaite sei. Mnau mukudiscasa ndipo vaiti right, saka mwana uyu sezvo tikuita dare iri manheru, toita zvokumubata tonomuurayira musango rika toita zvokuita sei. Maikatsande vakati imimi mwana uyu mukaita zvokumubata ari mupenyu kuenda naye musango, anogona kuchema kana kuita noise. Pakanzwa vanhu vaita noise, vanhu vakatera kuti chii chaitika mukabatwa. Saka strategy yekuti mutakure mwana uyu ari mupenyu kuenda naye musango ndiri kuona iri very dangerous, because mogona kuti makatakura mwana sezvo achiri mupenyu otanga kupfikuka. Vanhu vakapfura vakakuona vakati takaona vakomana vakatakura chinhu chaipfikuka. Saka zvibude. Zvikanzi natafadzwa shamba. Zvikanzi no, indoona kunge kumutakura ari mupenyu mwana uyu azviite, zviri nani atanga atofira kunoko kuitira kuti tozomutakura atofa, zvinoita nyore kana tasvika uko. Zvikanzi natafadzwa Tapiwa Makore senior kutaura dare rakanaka, saka manje poitwa sei. That is when Maikatsande suggested to use poison. So what Maikatsande now said, Maikatsande said we can use poison. Kuti wewe unogara waisira mwana uyu poison, waisira mwana uyu poison, akafa momulokera tomirira manheru, kuitira kuti even kana vanhu vakamutsvaga vanhu vanogona kusvika payadhi tisipo akadeedzera mwana kana ari mupenyu anoti ndiri muno. Zvikanzi good idea. Saka zvoitwa sei? Zvikanzi chiunewo toita sei, unogona kuisa mudrinki kana mumvura chero chamunoisa. Zvikanzi natafadzwa shamba, aiwa mogona kundipa doro ndiende ndinoisa mudoro. Ndopaakapiwa 3.7 liters dzedoro dzaakaisirwa mu5 liter, dzaakaenda akabata neruoko rwekuleft, nepoison yaakaisirwa mukaplastic akaisa muhomwe akadzokera. Saka aitoti murodhi achifamba ovhura chigubhu chiyombogagaidzira, murodhi achifamba ovhura chigubhu achigagaidzira according to this vision, kusvika asvika pamba. Asvika pamba ndopaakavhura dhoo. Zvikanzi right, mufana ndauya nehuku yako iri pasi apa, saka wanga watopedza kudya here? Mufana akati enda pedza kudya. Zvanzi right, saka zvandakuita panapa munin'ina ndakuita sei, ndangokuisirawo maheu zvako enda uchiita sei, uchimwa kana unogona kungomwa uchitora huku yako uenda. Mufana akati maita basa. Ndopaakatora chigubhu changa nacho ubva abuda, ubva atora cup yeplastic ndoyaakadzoka nayo, ubva aisa doro riye 3/4 redoro mukapu, ubva apa mufana uyu kuti amwe. Mufana paakamwa akati
maheu aya ari kushata, zvikanzi hunza kapu ndinomaisa shuga, ndofunga anga asati anyatsa kushishira zvakanaka. Ndopaakabuda panze ari padhoo, ndopaakangotsauka kudai so, ubva atora poison yanga anayo, ubva ati te, ubva akodzonga nekachigunwe, ubva adzoka futi, ubva apa mupfana uyu. Nawo mupfana uyu nekuda kwokuti anga akuda kuenda, doro iri ranga raiswa poison haana kumwa mbijani pozi brain dzemwana dzadzakuti ndada kufanira kuita se ndichienda ndanyanya kugara pana panchingodzi. Saka brain dzake mwana uyu dzadzadzo kutongoti aende zvokutoti doro riya achipiwa haana kumwa mbijani, akaita rekugagaidzira gabadi kamwana ka1 ka ubva isa kapiye pasi, haana kugara nguva hombe. Batishi mudumbu mangu hameno zvamuri kuita. Zvikanzi pamwe kuzvimbira kwawaitwa nesadza chimbogara pasi ndichage mvura. Zvikanzi aiwa mudumbu muri kurwadza. Saka mwana uyu akatanga kuita masainzi ekuita kunge ada kuchema. Tafadzwa shamba akati uyu mufana uyu akachema vanhu vanogona kuzvinzwa, apa atoisirwa poison kudhara. Saka ndopa akati uya kunoka akasimuka, mwana anga akagara pasofa. Ubva amuti uya panapo. Saka akamira akaita zvandakaita izvi. Ubva aisa mwana uyu pakati pemakombo akamubata. Ubva amuvhara mhino nemuromo until this child is suffocated to death. Ndopa akatora mwana uyu ati ubva amuisa kuseri kwesofa, ubva aridzorera mumadziro mbijana, ubva aloka dhoo, ubva abuda, ubva adzokera kwakuine chikwata ichi kuti mwana uyu afa. Zvikanzi saka but paakabuda, saka which means version yaakataura kuti mwana uyu takamutakura ari mupenyu, ndikazosvika naye akafichuka kwaakuri kunyepa ndikusvika kwese ikoko. Aenda anotaura kuti mwana uyu afa akumba. Zvikanzi uri 100% sure kuti mwana afa here? Zvikanzi sure. Zvikanzi mira ndinocheka. Tafadzwa tapiwa Makore senior ndopaakasiya Tafadzwa shamba namaikatsande neshamwari yavo vachimwa doro, ndokudzokera ivo kuenda kumba kuye, ndokunovhura dhoo, ndokutarisa, ndokuona zveshuwa kuti mwana uyu afa. Ubva wabuda, ubva wavhara dhoo, ubva watarisa coast, vakaona hapana munhu aripo, ubva warova futi nerod, vakasvika zvikanzi aiwa Tafadzwa kutaura shuwa zveshuwa mwana uyu afa. Pakutoda plan, because mumba tatoine chitunha. We have to make sure that tonight tadita dare tapedza, chimirai ndinofonera thanks. Ndopa akatsauka, ubva abata thanks. Zvikanzi thanks dare kunoraibva. Saka wakufanira kumeka shuwa kuti wapedzerana nevakomana ava, because takutobata dare iri nhasi manheru. Zvikanzi usataure zvakawanda pafoni, ini ndichauya ikoko Friday kana Saturday. Zvikanzi aiwa zvakanaka. Ndopa wakadzokera. Zvikanzi right, mukomana ndataura naye, zvinhu zvese zviri seti. Saka varume tichitongobata basa irori nhasi kana iri Thursday kana Friday. Tikati Friday, Saturday, Sunday, paMonday, Tuesday kamari kanofanira kunge katouya zvototi takutosheyana, zvokuti panguva iyoyo hapana akasurikana achitaura kuti mari tobva tasheyana. Vakabva vatotanga umwa doro achicelebrate kuti ye patime iyoyo. Saka nyika kana ichitarisa kuti vanhu vaishurikana here, panguva iyi vaisashurikana, because their aim was on this ritual money that was promised to them. So it came to pass yoti vakagara ipapa panopera time maningi, ndopakazofamba rumor kuti mwana ari kutsvaga, ari kuita sei. Ndipo vaiziva havo Tafadzwa shamba tapiwa senior maikatsande neshamwari yatafadzwa shamba vaiziva zvanga zvatoitika kudhara. And nokuda kwekuti vaiziva kuti kumba valoka mwana afa, havana kutya kuti kunogona kusvika vanhu payadhi vachidaidzira mwana akati ndiri pano. Saka they were so sure that even people vakasvika kuyadhi vachidaidzira mwana, hapana anga achataura ndava mwana wanga amuvharira akafa mukati. So they didn't even bother about going back home to hide that child. Vakangokusiya kwakadaro, vakatopindawo mucirculation, vangomirira manheru kuti asvike. Pavakatarisa coast, vaona kuti dare iri rapera. Ndopa vakati garei vachimwa doro, because they were now in fear yezvinhu zvanga vakuda kuita. So they had planned to go earlier, but there were many discussions dzavaita vachimwa doro until they were extremely drunk, all of them, to a level yokuti Tafadzwa shamba paakatakura mwana uyu aitofamba achinzi usanyanya kudzedzereka unodonha. Anga akatodhakwa zviri extreme nehwava. That's when they arrived. Now pavakasvika musango, according to this vision, mind you, mwana uyu tiri kuti anga atofa kudhara. Vakomana ava havana kutakura mwana uyu ari mupenyu achichema kana kuti vakamuvhara muromo kana kuti akaita sei. Vakatakura mwana uyu atofa, saka anga angova mwana angorembera wavakangokava. Pavakasvika musango, ndipo vakasvika vakadonhedza mwana uyu pasi. Then Tafadzwa shamba anga ane tochi yanga anayo yefoni yaakashandisa, because tochi chaiyo isiri yefoni yanga isina mabhatiri. Saka akashandisa tochi yefoni according to this vision. Yanga akaruma nemuromo akadai so, akatarisisa pamwana uyu. Tafadzwa shamba ndopa akatora banga, ndopa akakata mwana uyu.
pavakakata mwana uyu, immediately vachipedza kukata mwana uyu, the story that they gave was a wrong story. Ndava pavakacheka musoro, pavakacheka maoko, pavakacheka makumbo, pavaitaura kuti takazoisa mapatsi tichiita sei, vainyepa chinhu chavakaisa muplastic kana kuti musaga wanga uri musoro. Imwe body part yavanga vacheka vakaenda nayo pasaidi ndokuunganidza masanzu, ndokuivhara, ndokubatidza moto, ubva vamira mbijani. But pakazofamba time wana akataura kuti no, moto uyu wakunyanya kubvira. Saka tikaramba tiri panapa kunogona kuzoita vanhu vanoti imi kune kuri kubvira moto, vanhu vakauya toita sei. Ndopo vakazodecide kuti saka ngatichiisai mapatsi aya muplastic timbodzika nawo timbotsvaga plan. Saka which means vakazorongedza mapatsi aya vachimuisa muplastic, mapatsi aiva emuwiri tisiri kuverengera musoro, vatombotraya kupisa. Saka vakaisa mumaplastic body yanga yakatsva according to this vision. But vanga vakakata, maoko anga vakakata, makumbo anga vakakata, pasara chimutumbi ichi ndochava vakapfeka kuti maoko ubva waisa umu, makumbo waisa umu, chitumbu ubva waisa umu, ubva waisa muplastic reblack, ubva wakavha, ubva watakura sevanhu vakatakura tsapo kana kuti mbuwa kumusana, ndipo wakadzika. Asi Tapiwa Makore ndiye anga akabata musoro, because kuti musoro ndowanga ine dhiri rese. Saka imeka sure kuti ziso rake riri pamusoro. Saka tsapo yemusoro yanga akabatwa naTapiwa Makore achidzika. Tafadzwa Shamba ndiye anga akabata the remaining body. But pavakaenda kunokomita crime, it was Tafadzwa Shamba, Tapiwa Makore, and the friend to Tafadzwa Shamba, angariwo muchinda ito futi zvokufidza mombe, maikatsande vanga wasipo on the scene jemusango. Ndopa vakadzoka. Pavakadzoka vakomana vachisvika kumba, tiri kuti story yavakataura isiriyo ndava. Pavakakata musoro vachiisa muplastic, vachizokata mamwe mapatsi, vakomana vakaisa body nemamwe mapatsi pasaidi, ubva vatora masanzu ubva vaunganidza vachida kupisa body iyi. Now nekuda kwekufamba kwekanguva moto uchitsva, wandopa akazoti varume zvatiri kuita zviri dangerous. Kunogona kuita munhu anoona moto kuzasi wakati kune kwabvira moto, vanhu vakabuda, ndopa vakanoka their normal senses there, and then wakati ukutaura sure, ubva wadzima moto uyu, ubva vatora mapatsi aya, ndopa wakamarongedza, but wanga angatombotsva mapatsi aya. Ndopa vakadzokera, vachidzokera kwavakatanga kunosvikira kumba kwaTafadzwa Shamba, kumba kwaTapiwa Makore. Ndopa vakanopinda mumba, vapinda mumba vanga vaine musoro uye nemapatsi ebody aya. Ndopa vakati right, varume zvatinogona kuita panapa takufanira kutsvaga plan yekuti tiite sei. Zvokutoti nhasi hatifaniri kurara, tofanira kunge tawana plan toita sei, because musoro uyu uri kuenda. Saka tokufanira kuwana a way yekudisposa body. Chikonzero chiri chekuti chiri kudiwa musoro, body haisisina basa. Zvikanzi toita sei, zvikanzi naTafadzwa Shamba neshamwari yake, zvikanzi no, takufanira kuronga toita sei panapa. Ngatimboendai kwamaikatsande kumborasisa vanhu, ndava tikanyanya ungana panapa panogona kuzosvika vanhu. So vakasiya musoro uri mumba maTafadzwa Shamba nemapatsi ese ari mumba maTapiwa Makore. Sorry, ndokuenda kumba kwamai Katsande. Vachisvika kumba kwamai Katsande ndokuti mai Katsande, dare riye rabuda, tangomirira kuti musoro uyu uzotorwa, kasi dambudziko raitika nderekuti nawo body toidisposa sei. Mai Katsande ndipo akati kuna Tafadzwa Shamba, ima muchifunga kuita sei. Zvikanzi inanzi runyatsoziva toita sei, because tamboda kutraya upisa, but tazofunga kuti manje vanhu vanogona kuona moto uchitsva vakauya. Then Tapiwa Makore ndopa akati aiwa, sezvo body yambotsva togona kuistripa sezvatinoita kana tichivhiya mombe, kuitira kuti nyama iyi toisa payo, then mabhonzo osara. Zvikanzi kana tadaro toita sei. Zvikanzi kana tabvisa nyama iyi togona kuti nyama iyi ikandirwe imbwa. Zvikanzi namai Katsande, manje nyama ikakandirwa imbwa iri yemunhu, hanina kubva ndikure handisandambona imbwa ichidya munhu. Kuti kana kanda nyama imbwa dzikasadya, vanozoona kuti nyama idzi hadzisi nyama dzemunhu here. Zvikanzi namai Katsande, the best option I think, togona kuti imimi zvamukutaura mukacheka nyama iyi mukaitrima, nyama iyi hatifaniri kungoita yekukandira imbwa, tofanira kuita yekubika, tokandira imbwa yakabikwa. Pane high possibility yekuti imbwa dzinotya. Zvikanzi wauya zvakanaka. Zvikanzi right vakomana, chidzokerai kumba munobata basa. Saka Tafadzwa Shamba neshamwari yake ndopa vakadzokera kumba kwaTapiwa Makore. Vakomana ndopa vagara vakatanga kutrima nyama. Saka vakatrima zvidya, rumwe ruoko vakarutrima rwese kukatosara bhonzo, vakarutrima rwese rumwe ruoko havana kuzokwanisa kutrima rese. Chikonzero vapakati pekuti vatrime rumwe ruoko, vakomana ava vakanzwa vanhu kutaura, zvikanzi pano
vanowana kutaura. Vanhu vaita kunge vakutaura vachipfuura, but pavakatarisa nepahwindo vakaona kunge vanhu vane matochi. Zvikanzi pamwe vanhu vari kutotsvaga mwana uyu. Zvikanzi vhara. So ndo zvakatadzisa kuti vatadze kutrima mutumbi wese. Saka vakabva vaseparata nyama havaitrima ubva vaisa pasaidi. Mapatsi havaitrima ndokuisa futi pasaidi ubva vasiya zvakadaro ubva vambomira. Pavakaona vanhu vaivati nyangara vapedza ndopavakatora nyama yanga yakatrimwa iye, yanga yakatsva iye, yanga yakatrimwa nemapatsi ubva vasiya musoro ubva vatakurana nazvo pakati peusiku avo ndokuenda kumba kwamaikatsande. Wakasvika kumba kwamaikatsande ndokuti right, tatrima but hatina kuzokwanisa kupedza. Chikonzero chiri chekuti kutrima kwataita tazonzwa vanhu kutaura, saka tatya kuzobatwa tiri pakati pekutrima. Saka patazongoona pasina vanhu ndopatazotakura tichiuya pamba pamaikatsande. Manje pari kuitwa meeting iyi pese apa. Tapiwa Makore angasara kupi? Kwamaikatsande. Like I told you before that according to this vision, Tapiwa Makore angari mu on and off relationship namaikatsande. Nao vakomana vasvika maikatsande vanga vana sahwira wavo angari pambapa. Sahwira wavo according to this vision, manheru ese apakaenda natapiwa Makore musango achiita sei, sahwira wavo angari kumba kwamaikatsande. Saka zvichireva kuti sahwira wavo kuva kwangari kumba kwamaikatsande ikoko, zvareva kuti munhu wekuti pakauya vakomana ava vakasvika munhu uyu aripo. According to this vision, maikatsande vakatora ruoko rwanga rwatrimwa rese rwasara bhonzo, ndokutora rimwe ruoko rwanga rusina kutrimwa rese. Mumba mavo mamwine bhaketi rehupfu, ndopavakatora ruoko rwanga ratrimwa rese bhonzo neruoko rwanga rusina kupera kutrimwa ubva vaisa mubhaketi ubva isa hupfu pamusoro ubva wavhara. Vadaro ndopavakati kuna Tafadzwa Shamba, musoro mauya nawo here? Zvikanzi musoro tauya nawo. Zvikanzi varume, tiri kufanira kudisposa bhodhi iyi tione kuti tichengetedze zviri kudiwa, because iko zvino zviri kuitika zvacho tinobatwa. Ende imimi kuti muchinge masikati muchionekwa muchifamba makabata tutsapo munobatwa, hazvichatoita. Tiri kufanira kutotsvaga plani manheru ano zvipere. Zvikanzi toita sei? Zvikanzi right, nyama iyi yamatrima yese chindipai, ndichaseyana nasahwira wangu uyo achanobika, ini ndobika pano tozoirasirira kuimbwa yabika. Saka which means nyama yemufana vakatobika ubva vatoisa cooking oil ubva vatoisa sauti semabikiro anongoita nyama kuti imbwa dzikakandirwa dzinodya. Saka zvareva kuti maikatsande vanga vane nyama iri kubikwa mumba nemaoko 2 avanga vaisa mubhaketi vavhara nehupfu, kwasara nawo makumbo nemutumbi webhodhi nemusoro. Tafadzwa Shamba ndopaakatora saga ubva aisa musoro ubva arisunga ubva asunga, ndopaakabuda ubva aenda mutoileti yanga iri kwanana maikatsande ikoko, ndopaakakanda musoro uye mukati, but wanga uri mutsaga wakasungwa ubva aitawo kukanda pasi ubva pukuta ubva abva ipapo ubva azosvika pamba apa panga pasara makumbo nemutumbi ndava maoko, tiri kuti aiswa mutini rehupfu. Then nyama iyi yakutotanga kuorganizwa kuti ibike, vatoshiyana kudhara kuti vabike izokandirwa imbwa. Tafadzwa Shamba ndopaakazobuda naTapiwa Makore naasahwira waka varipo vatatu, vaine mutumbi vaine makumbo, vachibuda kubva pamba pamaikatsande. Pavakabuda vakomana ava ndopavakati varume, zvinhu zvatiri kufamba nazvo zviri dangerous, tiri kufanira kutsvaga plan. Saka vari muroad along the way, mutumbi bhodhi iyi yanga iri musaga mayo, makumbo anga ari musaga mayo, vachitaura kuti zviri dangerous. Pakaita toilet yavakaona, Tafadzwa Shamba akati makumbo andakabata ko ndikaisa mutoilet umu. Zvikasina Tapiwa Makore ibva atozviita. Saka Tafadzwa Shamba akatsauka manheru ayo kubva anoisa makumbo aya mutoilet umu. Saka zvareva Tapiwa Makore akasara akabata bhodhi inova mutumbi uyu, ndopakanzi bhodhi tsvaga pekuiviga. Tafadzwa Shamba ndopaakatsauka, ndopaakaenda pane maruware ubva anoisa paseri pedombo, but anoipushidzira kumba kumberi, akangoisa just paseri pedombo ubva aisiya iri ipapo, vakomana ubva vadzika. Saka zvareva kuti pavakazondosvika kumba kwaTapiwa Makore vanga vasina chavanacho paari. Ndava kuti maoko 2 asara mubhaketi rehupfu, makumbo aiswa mutoileti, mutumbi waiswa kuseri kwedombo, musoro waiswa mutoileti futi kwavanga vari. Saka pavakasvika kumba vanga vasisina chavainacho. Mangwana acho in this divine vision, mukomana anonzi Thanks Makore ndokuti right varume, ndiri kusvika ikoko pakati peusiku, tinosangana pamashops panonzi pa44, handisi kusvika kumba. Zvikanzi zvakanaka, ndopaakanoudza vakomana kuti right vakomana, musoro wako yozotorwa, mari yakuya, saka chiite muno kuti musoro munoutora. Zvikanzi musoro ndiwangu wasara kutoita sei manje? Zvikanzi chiite munotora nhanikire musoro, ende mutounza maikatsande kuti musoro kutoenda, ende munoona kuti moita sei. Vakomana ava ndoko akamhanya kuenda kwamaikatsande. Zvikanzi maikatsande,
thanks Makore akuya kuya kwakuita thanks Makore ati hanzi achanomira pamashops, saka tikufanira kuenda pamashops kunomupa musoro uyu, ati ndopa ari kuya uzomirira. Ndopazvanzi mama isa kupi musoro wacho, ndandauisa mutoilet, tiendei munotarisa kuti moita sei. Right, vakomana ava ndopa vakatora waya yanga ine chimuti according to this vision. Ubva wasunga waya iye pamberi, ndopa vakanopinda mutoilet, ubva washandisa waya iye kutresa tsaga riye mutoilet ranga rawangaisa mutoilet ri, ubva wahaka, ubva waita rekudhonza tsaga riye ranga riine musoro. Pawakadhonza tsaga iye vachiribata, ndava ranga rakunhuhwa saga riye, ndopa wakabvisa musoro, ubva waripisa, ubva wapiwa fresh saga namaikatsande, ubva waisa musoro imomo. Maikatsande ubva ati maoko aya kuti achiramba futi ari panapa hazvichaita, nyama iyi tatoibika takandira imbwa dzadya, saka maoko aya kuti aramba ari panapa hazvichaita, chiisei futi maoko imomo. Vakomana ndopo vakatora futi maoko anga akaiswa mubhaketi rehupfu riye, ubva waisa muimwe pepa bhegi, kwete yanga ine musoro. Saka vakaenda vachidzokera unosangana naTapiwa Makore senior kuti vanosangana naThanks Makore pamashops vaine musoro nemaoko. But pawakasvika vakasvika zveshuwa Thanks Makore, ubva wasangana naye, ubva wapa musoro uyu kuna Thanks Makore. But chokwadi ndechekuti maoko havana kupa Thanks Makore, chikonzero chiri chekuti Thanks Makore akati chiri kudiwa musoro chete, saka maoko tsvagai plan. Saka vakomana ava zvavakaita, Tafadzwa Makore anga akaisa musoro mawo mega, ubva isa maoko aya mawo wega. Remember maoko tati one wanga atotrimwa completely, one wanga usina kutrimwa completely pangwari mumba mai. Saka vakabva waisa maoko mupepa bhegi mawo wega, ubva waisa musoro mawo wega. Saka Tafadzwa shamba mukupfeka kwaakaita zvinhu zvachizonosvika kuna Thanks Makore pamashops panonzi pa44, paakatora package, pawakaudzwa naThanks kuti musoro ndoune basa, maoko hana basa. Tafadzwa Makore akabva ati alright, chimirai ndiise musoro. Saka akabvisa musoro, ubva waisa muplastiki yanga ine ruoko chibhonzo changa chapera, ubva asiya ruoko hwani chete. Saka akangopa Thanks Makore zvakadaro. Saka Thanks Makore akatakura kudzoka kuHarare aine musoro nebhonzo yerimwe ruoko. Tiri kufamba tese rapo. Thank you. Thanks Makore achidzoka kuHarare, Tafadzwa Makore ndava asiwa nerumwe ruoko vachidzoka naTapiwa. Vakanzi naThanks Makore, right varume mabata basa, Monday Tuesday ndendadzoka nemari, teta kutopedza nemi makutocelebrate. Vakomana vakatoti thanks mudhara, thanks mudhara. Thanks Makore ndokutora 20 United States dollars ndokupa Tafadzwa shamba. Zvikanzi right, vakomana muzotsvagawo drink nefodya. Zvikanzi aiwa maita basa mudhara. Zvikasi Monday Tuesday ndendatodzoka nemari yenyu. Zvikanzi aiwa maita basa. Saka zvareva kuti Thanks Makore akatora musoro kubva kwamurehwa manheru pamashops panonzi pa44, akabva futi pamashops ipapo akafamba manheru kudzoka kuHarare. Saka zvareva kuti hapana akamuona akafamba ari manheru. Vaiziva chetu tasangana naThanks Makore ndivo vakomana ivava. Saka Thanks Makore paakatora musoro uyu nerimwe pisi yeruoko yanga rasara bhonzo rezi achidzoka into the realm of Harare, vakomana ava vanga vasara nepepa bhegi yanga ine musoro. Saka pakudzoka pai ndokuti saka toita sei noruoko, zvikanzi ruoko ingotsvaga pongorikanda. Mukomana ndipo akangoti pakufamba vacheka coast, ubva enda futi pasaidi papane kangu kadumbu, vangokanda futi nanikire ruoko ipapo, ubva asiyana nazvo. Vakomana ndokudzoka. Saka zvareva kuti vakomana ava pavanga vari, musoro wanga usisipo, musoro wanga watorwa naThanks Makore, wauya kunoku kuHarare nebhonzo rerimwe ruoko. Vakomana kusara kwavanga waita, vakomana vanga vadisposa mamwe mapatsi ese. Vaine faith yekuti which doctor ari kunoonekwa anobata dare rekuti atibatwe. So to be frank enough with you, at that particular moment they were not in fear, they had confidence in what they had been said. Now Thanks Makore achisvika kunoku kuHarare, already anga atomobilize nevakomana ava kudhara. He did his part, akapa musoro uyu kune vakomana ava vatataura pekutanga. Vakomana ava vakati right, vakomana mari dzenyu dzinenge dzaready, kungonorwa ritual pachirwa ritual mari dzakutobhadhara. Saka menu kana usingati trust togonofamba tese, but kana uchiti trust Monday Tuesday teta todzoka tatokupa mari yako. Zvikanzi naThanks Makore no vakomana hamungambondivhari, chikuru kuti basa rabatwa chimhanyai zvenyu, because vakomana kumushoko vakazonzwa kuti zvaina nepasaidi vanondiuraya kumushoko, because basa ravapinda racho rikuru ende kumusha kwacho anzikwa hakusisina kutomira mushe, nyaya iyoyi yakutonetsa. Saka please
itai mugadzirise dare vakomana ava tiwabhadhare mari yavo. Zvikanzi nevakomana ava anova iye anonzi Shonge naMusiwa, zvikanzi aiwa usatye iwe vanhu vati kudhila navo ava asi vanhu kutamba navo vane mari dzavo, kutongosvika chete marituals aya oita vakutotibhadhara mari yedu takutodzoka. Zvikanzi kana zvakadaro zvakanaka. Vakomana ava ndipo vakatora musoro uyu vachikrosa nawo into the realm of Mozambique in the province of Tete, neighborhood inonzi Samora Machel. Kune nyanga yandikutaura yacho iyi inonzi Asikuru kana kuti Adelaide Gym. Ing'anga yechikadzi inoita mamani rituals ichishandisa mapatsi evanhu neropa revanhu nemhuka. Saka ing'anga isitori yekuita mafanizi nayo. Kutoti ndinge ndichitobata dare irori harisi dare roti ndinongobata ndisina pandakanyatsotsika pandakatemba. Ing'anga yekuti inokwanisa kuvhiringa munyika imwe yadzisi ng'anga dzekuita mafanizi nadzo. Saka as we speak now, communicating with you, the problem that is transpiring, that the entire nation seems not to understand, is that pandatanga chiprofita indakutaurirai kuti pane macultist, business people ari kuoffer mari to human body parts, but havasi kupinda mumacommunities vachitsvaga mapatsi ava vega. Vari kurecruita vanhu, vari kuzorecruitawo vamwe vanhu kuti mapatsi aya achinge achitsvagwa. Kasi vanhu vacho ava vanova mabusinessmen vane mari nevamwe vanhu vari profound vokuti hazvitokwanisi kuti ndinge ndichitovataura havawanike mumagame ese ivavo. Ivo vanozoonekwa at the later end vachibhadhara mari idzi. So because of that now, the problem that is transpiring, it is this. Now the nation is complaining, kuti no, saka musoro vakomana ava vakawisa kupi, and vakomana ava vari kuramba vachitamba dilly-dally. Which is a problem that I want to address. Ndava mukatadza kunzwisisa dare iri zvinotipa dambudziko. Dambudziko racho ndarare kuti vakomana ava tafadzwa shamba ari kuziva kuti musoro wakapiwa munhu, but kwakaenda musoro haasi kuziva. Piwa Makore dhiri iri akaintroducwa kwaari naThanks Makore, but Thanks Makore ndiye aicommunicata nevanhu ava. Tapiwa Makore senior aisa communicata nevanhu ava. Now Thanks Makore wacho akabatwa kuti abvunzwa achitaura kuti musoro uyu uri kupi, akaiswa pakona chaanokwanisa kungotaura vanhu vaakapa musoro uyu futi, which will become another mystery to the nation, because zvichanzi ane vanhu vaataura, because iyewo haanozokwanisa kuwanana nevakomana ava kuti vakomana ava vatore musoro. Vakatora musoro uyu vakomana ava ubva vaenda. So the anger inatafadzwa shamba, inatapiwa Makore, inaThanks Makore, inamaikatsande nevanhu vese vabatwa sofa panyaya. Haisi anger yekuti vakauraya mwana uyu. The anger yavainayo anger yekuti mari iyi havana kuzoiwana saka vakaita zvinhu izvi for nothing. That's the anger that they now have. And because of this now, it is now putting them into a very demonic state of anger and regret, to a level whereby they are going to start to have a spirit of hallucination. And what I saw in this vision, it's that when they will begin to have a spirit of hallucination, because of anger, yekuona kuti hatichakwanisa kudzokera mucommunity, hatichakwanisa kuibuda nyaya iyi, because of confusion yekuti vaona kuti tatonyura panyaya iyi, they are going to start to name innocent people in this matter just to satisfy that anger. So which means the next innocent person, according to this vision, that they are going to name is Gogo Biula. And the next innocent person in this issue that they are going to name is Tafadzwa. It's Tapiwa Makore Jr.'s father. Now, if the nation does not understand what I'm trying to explain through this spiritual vision, vakazonema vanhu ava, hazvigone kuti mapurisa varege kunobata vanhu ava, because vapurisa vari kuti isusu chatiri kuda kuenda pakupedza kwenyaya iyi. Saka kana vakomana ava vari kuti vakomana ava vanga varimo, the police will be forced to go and collect these people for interrogation. So this mystery is now going to become a mystery that is going to even confuse the nation more and more, because currently as we speak, that is the state of confusion that is with these guys. So I'll tell you what happened to the later end of these guys that received this head, so that we balance this issue in a fair way. Thank you.
vakomana vakatora musoro ava, ngirozi yakavaratidza, ndataura kudhara, one wachainzi shonge, one wachainzi musiwa. Vakatora musoro, zveshuwa vakomana ava vakatora musoro vakapinda parwendo, vakafamba pamanheru, vakashandisa mukumbura bhodha, vakanopinda into the realm of Tete, kuti vanosangana nevakomana ava. Zveshuwa vakanosangana nevarume ava. Varume ava, mamwe mableki, mamwe maIndian, vangori vanhu vakasiyana-siyana. Vanoita marituals ya. And I'm telling you the truth, according to this vision, ndaratidzwa nengirozi, vakomana vari kuvaka dzimba, vari kudhiraivha motikari dzinodhura, vari kudya mari dzinotyisa through kusupply human body parts kuvakomana ivavo. Because pandairatidzwa vision inengirozi, ndaiona zveshuwa vakomana vachipiwa mari. So it means pavision yandaiona kana vakomana vachibhadhara mari dzakadaro, kuita munhu ane zvivindi anorekruta vanhu vanenge vachiuraya vanhu achiendesa mapatsa kana milione anoita, because vakomana ava marituals avanenge vachiitirwa nen'anga idzi marituals anotyisa. Saka havatetemere kubhadhara mari kuti marituals yayo achinge achiitwa. Saka ndaitoratidzwa muvision nengirozi kuti uine vanhu vari kuvaka dzimba dzinotyisa, vari kudhiraivha motikari dzinodhura, vari kudya mari yavari kuwana nenzira idzodzo. Ndosaka maona chiprofita chichitanga, ndataura ndikati please, ngirozi yakanditaurira kuti nyika yeZimbabwe namatai, pane mhepo yadzika muZimbabwe yevanhu ivavo. It's more like a satanic movement. Ipapa pandiri kungofokasa nenyaya iyi yatapiwa Makore Junior, ndonyaya yandiri kufokasa nayo. Otherwise ipapa kuti ndizotanga kufokasa nedzimwe ndima, nditokutaurirai kuti matare aya tikaita zvokutamba kuri kutoitika matare aya kunzvimbo dzakasiyana-siyana muZimbabwe dzisati dzazodiscover, ndichiratidzwa nyika. Kana kwamurehwa kwacho ikoko hasiri yemupana chete akasafa riski iyoyi, but pavision iyi handisida kuconfuse nyika, ndinoda kufokasa nedare randakanamata kuti ngirozi ndiratidze munyika yemweya. Saka chibatai kuti chii chakaitika kumusoro uyu vakomana vakrosa nawo. Right. Vakomana ava vakakrosa nemusoro vakanopinda into the realm of Mozambique, Tete province, mu neighborhood inonzi Samora Machel. Ndokunogara n'anga iyoyi, ndokwavanosanganira nemaritualist yayo. N'anga iyoyi ndiyo yatataura kuti inonzi Asikuru kana kuti Adelaide Gym. N'anga iyi in'anga yechikadzi inoitira vanhu human sacrifices, ichishandisa mabody parts evanhu, ichishandisa ropa, according to this vision yandairatidzwa. Saka paunosvika nemusoro, mabuyers achiuya, n'anga ndio inofanira kutanga yakilensa musoro, yobva yaasesa musoro, yaasesa musoro, obva yakonfirma musoro kuti musoro unobatika dare. Musoro uchingokonfirmwa, wakutoverengerwa mari yako ipapo, wakutoitawo zvauri kuita ipapo. That is in Mozambique. Saka vakomana apa vakasvika nemusoro uyu, mabuyers auya, n'anga iyi iri pakati pekuasesa musoro uyu. Yakataura kuti musoro uyu hausi kubvumwa with the gods. This head is being rejected. Vakomana akati, saka zvoitwa sei? Zvikanzi, I don't know, but I cannot carry on neprocess. Musoro uyu warambwa. The spirit medium Asikuru yarambwa. Ndakabva ndaratidzwa muvision kuti spirit yaisvikira mukadzi uyu yakauya sei. Rega ndingokupai just in 1 minute kuratidza kuti vision yandairatidzwa, it was a serious vision, nanzirita zvokutandara. Mukadzi uyu baba wacho iva n'anga. Saka vari n'anga kudaro, vakasangana neimwe n'anga makore yayo, obva wapiwa yainzi the charm to rise from the dead. Saka chakaitika ndechekuti charm yoyo kana kuti gwenzi iroro vangaudzwa kuti igwenzi rekuti gwenzi riri strong kusvika palevel yekuti kunyange ukapa munhu akafa ukamuzorera gwenzi iroro anomuka. Saka vapiwa gwenzi iri ravainzi unozorora kunyange munhu akafa anomuka. Ivo vakadecide kuita rekudya. Saka pawakadya gwenzi iri vakabva vafa. Vanobva vaona vakafa. Vanhu vakuprepare funeral kuti vavige baba vakadisappear. From that time havana kuzoonekwa. Ndokuzodzoka yezi vachisvikira pane mwana wavo uyu wandiri kutaura. Saka svikiro racho ndorinonzi Asikuru. Asikuru, ASIKURU, according to this vision yandairatidzwa. Ndomweyo uri kunzi uri kusvikira pamukadzi ipapo. Right. Now mukadzi uyu aramba musoro uyu kuti musoro uyu uri kurejectwa. Vakomana ava vakabva varamba kubhadhara mari. Zvikanzi hatikwanisi kubhadhara mari because musoro uyu warejectwa and hatikwanisi kuita process yeritual yacho. Zvikanzi but isusu that should not be our problem.
Because already we have gone through miles and miles for this deal. And we did okay diri riramba zvichaita because it's already a deal yakutonetsa izvezvi because it's something chekuti chakutonetsa kunyika kwacho kwatiri kubvawo. Zvikanzi saka you have to pay us the money. Vakomana vacho vakati no. Musoro warambwa saka tikwanise kuubhadharira mari because ritual yacho yarambwa. N'anga ikataura kuti right vakomana ngavauye kuno ndivabatsire ava. Zvikanzi right. Handina imwe nzira yandokwanisawo kubatsirai kunze kwenzira yandichakutaurirai. Mukatadza kuita zvandikukutaurirai ndo zvamuchasangana nazvo. Zvikanzi right. The only way I can help you sezvo musoro uyu warejectwa with the spirits, you have to find a way to carry this head back where you took the head from. If you fail to carry this head back from where you took it from, I cannot help you. You go mad. The person who killed this child will go mad. Mukaita zvokutobvisa hembe mukafa muchibuda makonye. So as I'm communicating with you now, that is the fate that these guys are now with in the realm of Tete province in Mozambique as we communicate now. So the operation or the way this entire thing was done, I'm telling you the truth, it is not the only person that was executed in these deals. Dr. Rekuti, ma cults, ma ritualist, varikuto recruita vanhu, varikupinda in different provinces dzeZimbabwe kuti vaite madhiri yayo. Ndozvanzi naMwari, nyika yeZimbabwe mukasanamata, muchatanga kunzwa ma stories ayayo kakawanda. Kune mwana disappear, kune mwana disappear, kune mwana disappear, until it becomes an overwhelming thing because it is a satanic and occultic movement that wants to rest upon the land, that Christians and all the churches of Zimbabwe should come together and pray against this spirit, for this spirit not to have hold in this nation of Zimbabwe. Robert Kamusheda ranokeza kuexplainera iri. Saka izvezvi now vakomana ava vakatanga kubvunzwa kuti vatsanangure dare iri vakwanise kubudira vachena mapurisa kuti vaita sei chaizvo. Vachapesira vaakudoma vanhu vasirivo nchikonzero chiri chekuti vaconfused. Ivo havasi kuziva what happened at the later end. Because they were taken before they could meet with these guys, neither could they have communicated with these guys. They were already taken. So now they are at a state of confusion. And for them to say they don't know, or for them to not offer evidence where police can go, so what is going to happen? They are going to try to ease off kona yavari kuiswa painvestigation nokuwanza mastori ekuti mapurisa anenge achibuda achinzi endai kudzo buda achinzi at least kumbobvisa attention yeCID pavari, because naivo futi watiwo confused havachazoti dare iri chii chakazoitika at the later end. So the solution to this problem, to the land of Zimbabwe, it takes you, me, and every Christian that is in this land of Zimbabwe. The divine spirit said, if we come together to pray, to break this cycle in the spirit realm, these guys will not have to come and drop the head. These guys will have to confess. Saka zvareva kuti tikashandisa simba remweya mutsvene, nyaya iyi inobuda vanhu vanouya vachikonfesa kuti varume tiregererei, uyu musoro wacho uyu. That is the solution that this nation must have for this problem, according to this spiritual, divine, supernatural vision. I rest my case here for now. Thank you. Rabati Kamushedare. Thank you. So, kune vanhu vainditi pandakataura kuti no, dare ndida kuti ndimbori munyika yemweya. Kune vanhu vaishauta, unodi kugara wataure kana waratidza kuti tikataura ndikati nyaya iyi inyaya yanetsa kwenguva yakareba. Tine maprofeti muZimbabwe, tine maspiritualist muZimbabwe vakanyarara. Indoti no, kana nyaya yanetsaka ini ndiri munhu anombobatsira vanhu. Mabatsiro andinongoitira vanhu ka rege ndimbopindawo pamunamato ndikumbire kuratidzwa dare iri. Handione dambudziko ranga raita nevanhu
kasi munoziva kune the sons of Belial. Pachinhu chese chakanaka chinoda kuitwa nemunhu vanoda kushora. Pakasava nemunhu anoita stand out achipakurirawo nyika kuti ndo mamiriro azvakaita, vanoti maprofeti ese mabharanzi vakanyarara. Pakaita neanosumuka kuti ataure uda kunyepera vanhu zvakati. So you find kuti people are always entitled to their opinion. Saka sezvo ndichiziva zvinhu izvi handina kuzvitaurira kuda kufadza chaunga kana kuti kuda kuonekwa. Ndazvitaurira ndava rufu rwemwana uyu rwakandirwadzawo. Ndikati Mwari rege ndipindewo pamunamato ndipakurire kuti chii chaicho chakaitika. What was the intention of these guys to kill an innocent child? That's what triggered me to enter into prayer, to look for this spirit spiritually until this vision was released through the ministration of the angel of God and the gift of prophecy. No mystery and kukupakurirai nhasi. Saka Mwari vati, the solution to this problem is for the nations, for the nation of Zimbabwe, the Christians that are in this nation and the churches that are in this nation, to pray together to ask God to intervene so that these people can confess. Kana nchiti confess, simba ra Mwari rinodhonza vanhu ava vabude pachena vega kuti mawadiwa rege titaure chokwadi tisitati nawo uyu tadzoka nawo. Mukibata muchidariri. That is the equation that is at this state. But other than that, panobatwa ma-spiritual syndicates enzira dzakasiyana-siyana pakazopedzisira pakutoiswa conclusion dzisiridzo padare irori kana pakazopedzisirawo pazongonziwo no, I think pamwe musoro uyu uripo ndiwo hatisina ziva kuti toita sei pakati, because vakomana ava vari kuramba vachingosvetuka havasi kubuda pachena. Saka dare iri ndaritaurira kuti kana papane vanhu muZimbabwe vari kuti kasi vakomana ava utsinye hwavakaita uyu chinangwa chavo changa chiri chei. Havana kutaura vakomana maakuziva chinangwa chavo. Kana papano vanhu vari kurwadziwawo nenyaya iyi, vari kufungidzira zvakasiyana-siyana, mava nechokwadi chamaakuziva kuti right, so all this while this is what has transpired. So this is the mystery that happened in the entirety of this case. And when you look at it clearly, the homicide and the police are working tirelessly to solve this mystery to a level yekuti pandaitoratidzwa vision iyoyi nengirozi, ndaitoratidzwa nengirozi kuti ma-CID chaiwo vari panyaya iyoyi vari kubata dare iyoyi vari kutoswera vasina kudya up and down vachitraya kusolve a mystery.